Varanda veZimbabwe makadii? Zita rangu ndonzi Cooksman. Ndokumbira mundisire shoko iri kuna Wycliffe Chivayo, mutungamiri wenyika, President Emerson Dambudzo Mnangagwa nekuZANU-PF. Inini handisapoti ZANU-PF, asi handisi kufara, ende nhasi ndoda kutaura ndakamirira vatsigiri veZANU-PF. Handisi kufara maererano nenyaya yekupa vanhu mota kuri kuita Wycliffe Chivayo. The reason why ndainvolve a president uye ZANU-PF inyaya yekuti Wycliffe pane rimwe video akabuda achitaura kuti zvese zvaari kuita kupa vanhu mota nemari ari kuzviita achirepresenta ZANU-PF. Saka ina handisi kufara. Nyaya iri kundirwadza ndeyekuti muri kupa vanhu mota vachivayo, vanhu vagara vane upenyu hwakatonaka nechekare, vazhinji vacho vanokwanisa kutozvitengera mota. Takakuonai paya makanga muchiofa kuda kubatsira Thomas Mapfumo. I don't think Thomas Mapfumo munhu anganzi anotambura mudhara vedu vaya. Handiti tiri kukuonai muri kupa vanhu vakafanana nana Mai Charamba, vana Mai Chisamba, vanani vanhu vakawanda. Vanhu vese vamuri kupa mota havasi vanhu vanganzi vanotambura, vanhu vanowana, ende vanhu vagara vatori nedzimotokari. Muchiita izvi, tine vanhu vakawanda vanotsigira ZANU-PF kumaruzevha vari kutambura, vazhinji vari kurara nenzara, vamwe vane vana vasingakwanisi kubhadharira school fees. Maresettlements emuZimbabwe mazhinji ane masupporters eZANU-PF. Nzvimbo idzodzidzi hadzina zvipatara, zhinji dzacho hadzina zvikoro, hadzina maroads, right? Saka munondiudza here imi kuti makagara pasi mukafunga mukaona kuti izvi zvamuri kuita ndo best solution yekubatsira vana veZimbabwe, kana kunditi masupporters eZANU-PF? Mwoyo yenyu hairwadzi here? Mune zviuru nezviuru, mamirioni nemamirioni emasupporters. Munogara muchititaura kuti ZANU-PF ndo ine majority. Mota 1 inoita kana 100,000 USD yamuri kupa munhu 1 agara neupenyu hwakanaka. Inokwanisa kubhadharira vana vanoenda kusekondari from form 1 to form 6 100 fees, kubva form 1 kusvika apedze form 6. Munhu wamapa muri kupa munhu 1 mota inokosta nearly 100,000. Same mota iyoyo dai maitora mari iyoyo, kana kuti dai maitengesa, motora mari iyoyo mobhadharira vana 100 kuti vapedze vatange. Handisi kuti mubhadhare vana veopposition, veZANU-PF, kuti vakwanise kudzidza kubva form 1 kusvika form 6, kana kuti mobhadharira vana 200 kana 300 kuti vakwanise kudzidza kubva grade 1 kusvika grade 7. Zvakaoma here izvozvo? Mota 1 yamuri kupa munhu 1 kumaresettlements uko inokwanisa kuvaka mablock, mukaidentifya zvikoro zvine vana, kana kuti vanhu vari kudzidzira muzvidzimba zvine huswa, kana kuti vachigara pamatombo. Munokwanisa kuvaka mablock nemota 1 iyoyo yamuri kupa munhu 1 inokwanisa kuvaka mablock anodarika 10. As I'm speaking right now, kumaruzevha mazhinji vanhu vanofamba more than 20 km, more than 30 km kuenda kuzvikoro nekuzvipatara. Kumaruzevha ikoko ndo kune vanhu vanosapota ZANU-PF. Matadza here kufunga izvezvi kumamisha, kumabhesi emapurisa ekumamisha hakuna kana mota, vanhu vanofamba netsoka kunotora musungwa, vanohaika nemusungwa. Madii henyu matora mari iyoyo, mota 1 yamuri kupa Mai Charamba kana kuti yamuri kupa whoever wamapa, motora mota iyoyo motenga maHonda Fit yenyu kana kuti 10 moisa pamabhesi emapurisa, voona chekufambisa vachifambira nyaya dzinenge dzichinetsa mumaraini. Matadza here kufunga vamwe vangati haudziri munhu zvekuita nema. Tinokuudzai nekuti misoro yenyu yakazara mvura, hamufungi. A political party that has been leading Zimbabwe for 40 plus years, you flex nekupa vanhu mota, munhu 1 mota ine value inogona kuti mari iyo ikatorwa inokwanisa kubatsira mazana nemazana evanhu. Saka what are you doing? What are you doing, Mr. President? You watch these things happening, munhu achishamisira nekuti ari kuita zifa ari kubatsira vanhu. Muripo
Mr. Mnangagwa, makatarisa zvinhu zvichiitika. Chii chinokutadzaiwo kufunga kuti no, ndine vanhu vanobhilivha mandiri? There are a lot of people who support ZANU-PF wholeheartedly. Isusu veopposition hatina basa, makagara mazviratidza kuti hatina basa. Ko venyu ava madiwo mavaitira something, madii mavaonawo, madii mavanzwirawo tsitsi. Vanhu vazhinji izvezvi kumusha havana kana chokuita. Izvezvi mvura haina kunaya, kune nzara. Mota 1 iyoyo tikukupai maideas aya. Zvakwa muri kumashandisa kana musingadi kumashandisa munorega. You can build ma community gardens. Land iri yakati tekeshe kumusha. Modrilla borehole. Power that ningiri with solars. Let people farm. Mumwe nomwe allocate chiportion chake chekurima ma carrots, madomasi, ma vegetables. Community gardens 10 in each constituency. Inochinja upenyu hwevanhu. Right now togona titori neshortage yezvimwe zvinhu, madomasi chichichi. Vanhu vanotadza kurima nei? Mari iripo, muri kutora mari yomutenga mota mopa munhu 1 agara ane mota kare. Ina handisi kufara ini. Handisi kufara zvachose. Handisi kufara Mr. Mnangagwa, ZANU-PF na Wikineu. You can do better. You can do better than this. Chikumbiro ichi handisi kudimanda, asi ndakutokumbirawo kuti pamuchaitira vamunoitira, fungaiwo masupporters enyu, fungaiwo vanotambura vanokutsigirai. Aiwa, musaita zvinhu zvakadaro. Musaita zvinhu zvakadaro. Ndinovimba kuti kana video ikasvika kwamuri muchachinja maitire enyu. Tikuda kunzwa kuti Wikineu abhadharira school fees vana 100 vachakwanisa kudzidza kubva kuprimary kusvika kusekondari, kana kuti vachakwanisa kudzidza kubva form 1 kusvika form 6. Tikuda kunzwa kuti Wikineu avakisa clinic kwakati. Tikuda kunzwa kuti Wikineu atengera mota kuti dziende, nekuti I don't get it. Even if mukati haudzini muzvokuita, tiri kukuudzai nekuti at least zvandiri kuzama kusaijesa zvino make sense than what you are already doing. Tiripo pakuonesana nekuvhurana njere sevana veZimbabwe. Hatina kupuwa zvipo zvekufunga tose. Mumwe unogona ane mari akawana hake nenzira dzaakaiwana, asi njere asina. Saka chinhu chine chakakosha kuti tipote tichionesana kuti aiwa apa dai madai, apa dai madai. Nekuti at the end of the day, ivavo vashoma munenge mabatsira vekuzani ivavo, nyika yedu inoita zvakanaka. Pakuti mangwana munozofamba muchinyepera vanhu kuti masanctions ndo ari kuita kuti mutambure. Imi muchikwanisa henyu kupa vanhu mota. Hazvifani kudaro. Hazvifani kudaro. Ndatenda, ndinoimba vana veZimbabwe muchasvitsa shoko iri kwarinofanira kusvika. Ini ndazvitaura pachena, handityi, handinyari, nekuti ndinovimba kuti mashoko andiri kutaura haana kushata. Ndatenda hangu.